majuice apinda ambassador wereke kupira kare kare munhu wananokwanisa kundimisa chete ndi Jesu Kristo na baba vake saka kana pana noteni waneskira nguvu dzotameno zvake takati ndichipinda papepe tanga ndine energy kunge munhu atyakanja keke papondaito pakuruka ndeke tichimanira kumateke reka ndiite vanhu vakazobhiliva ndimire mangomaya andimire mangomaya Zamara ndapinda mkuva pati ambassador madinga anowacha andimire mangomaya andimire mangoma Zamara ndapinda mkuva pati ambassador madinga anditangene kuvarakidza kuti madharachi ndiri mudhara wavo pamhanzi kuti vasvike pandiri zvinotora dzimwe 8 years nemamanzi ndakonzeresa moto kunzai mafanzi angu ari muzanzi ukanzwa panonzi ambassador werege vakutaura inini vakazobhiliva ndimire mangomaya andimire mangomaya Zamara ndapinda mkuva pati ambassador madinga anowacha andimire mangomaya andimire mangoma Zamara ndapinda mkuva pati ambassador madinga anowacha kundimisa chete ndi Jesu Kristo na baba vake saka kana pana noteni waneskira nguvu dzotameno zvake takati ndichipinda papepe tanga ndine energy kunge munhu atyakanja keke papondaito paburuka ndeke tichimanira kumateke reka ndiite vanhu vakazobhiliva ndimire mangomaya andimire mangomaya Zamara ndapinda mkuva pati ambassador madinga anowacha andimire mangomaya andimire mangoma Zamara ndapinda mkuva pati ambassador madinga reka nditangene kuvarakidza kuti madharachi ndiri mudhara wavo pamhanzi kuti vasvike pandiri zvinotora dzimwe 8 years nemamanzi ndindakonzeresa moto bvunzai mafanzi angu ari muzanzi ukanzwa panonzi ambassador werege